panoda chitindo hapana chitindo Joshua po rikiti vu 18 minutes past 10 ndipo fika nthawe pale manje tilibe nthawe chipinga cho dadama nthawe ziri kudiana nyudza igacho Baba Pati Baba Isabel ndakambotaura mari mazuro yes tichangobva kwatandi kwa rusape chitsva uko kudini ko andisati ndadzokera ndichiri ikoko tiri kupesa chitsva ndakambotaura nyaya yekuti mukadzi ari kunetswa nemurume kunzi ndiri kuita mwana newe mupenyu achafamba kunyangwe ini ndakafa la man selector mukadzi ane murume wakafa mukadzi murume akatofa akatovikwa mudzimai ndiye mupenyu mamuna ndiye arasai ndiye akashaika ari kuuya kumurumukadzi achiti ndoda tiite mwana tiri kuita mwana sei makafa zvikanzi mwana anofanira kutorarama agofamba panyika asi zvikonzero muri yeZimbabwe ndakambochiturumbidzana asi haina kuzopinda iko zvinozvi yazouya yani humwe buto nokuti zvakutoitika mukadzi akakaita cheupombwe ndokuita chikomba murukadzi angari pamuviri pachangobata asakatomboudza murume kuti aiwa ndakajamba kujamba kunoreva kuti pane zvaitika pamusoro pekuti murume nemukadzi kana vachigara vese mukadzi ndokuzoita cheupombwe aita cheupombwe ndokuzoita cheupombwe aita cheupombwe kudaro ndokubva ati ndajamba asi kusura zuro ndikambotamba nabhosho manje ndichati kudii ndobva abvisa pamuviri murume achibva azofa murume afa bodoni mirai ipapo chandakuuya nacho Baba Pati ndichepachiweshe tinotenda Papa Isabel sudzurai chepachiweshe right paka ndapindira muri yeZimbabwe nyaya ndapindira panguva ino iri mukati menzvimbo yatinoti chiweshe kuchiweshe kwandiri kutaura muri yeZimbabwe kuchiweshe kwamambo Nyachuru Sabhuku Chikomo mune nyaya yakaitika muri yeZimbabwe yekuti kana muchinge mazoenda kana vanofambisa masaisai edu nikukutumira izva tinenge tiinazvo pamasaisai muchaona chishamiso chiripo chaSabhuku ari kupfekedzwa chipfeko chemudzimai chakavanzika mumusoro pake ari padare achinzi kana imi muchiti hamuzvizivi kuti hamuna kuita cheupombwe neni kunyange ndiri mukadzi wemunhu ichi ndobvanzi pfekedze mberi kwamambo apa ndabva nete mukana wekutaura naiwe mambo kazhinji pacho vanhu chedu kana wabatwa nemudzimai wemuridzi ichokwadi maenda padare pamatare dzimoosva mudzimai anonzi ichokwadi here kuratidza kuti une umbo uri kubvuma une mavhi 11 henda ukaita zvauniita pamamuna rakharapo manje zvinodaka mukuba KB ari mwana wenzvimbo kana mwana wesangano kuti ndimufundise wandiri kutaura pana paipfekedzwa chipfeko chika ndiSabhuku saka chii chakaitika kuti Sabhuku apfekedzwe chipfeko ipapo muri yeZimbabwe inzwa zvakaitika nyaya yakaitika ndeyekuti Sabhuku ndiwe mutungamiri mukati menzvimbo zvakaitika mukati menzvimbo iyi murume akazotorwa naSabhuku kuti atore kuita mukadzi wake mukati mekudanana inyaya yekuti mukadzi uyu akanetsera nemurume wake nenyaya dzemumba mavo vanetsera nenyaya dzemumba mavo ndokuenda kunoripota kwaSabhuku ndokubva vadanwa kuti uye kwaSabhuku munotoendesa hukuka dzekuti muri kunogadziswa musha wenyu ndobva vaenda kumba kwekwe ndokutanga kutongwa vari mukati mekutongwa Sabhuku nokutora advantage yekuti mukadzi uyu nemurume uyu havasi kuwirirana ndokuenda nehweseri ndokubva akaenda shoko rapa mudzimai chivati kudini kwanzi ndakamboramba kusvika manje hatizobatwa here ndokuchimhanya kusvika vajairana zviya zvokuti mukadzi uyu achatotyi bhosi akutotsa kuti Sabhuku murume wangu nokuti takutodanana nokuti pakati kana shoko ndakabvuma plus vakatosvika pakuita yei zvadaro Baba Pati Sabhuku ndokubva apa vana vake foni kuti vanangu pane zvamuri kuda zvazva oi foni munobuditsa mari yemufoni ndobva ina nefoni vana vaenda nefoni pachibva paisiwa call me back nemukadzi uya call me back vana vachibva call me back mndani vana nofunga vakaitawo musekanzwa but wakazobuditsa answer ndobva vafona back zvikanzira zvikanzi aimi ndimana udarika apo mukadzi anganzwa kuti voice aisiri mukadzi waSabhuku anenge akakutonzwa ushenjisi kuti asi kunomwe futi mukadzi wanodana naye asi mwana akafona pakakandwa call me back musikana okay akutokandana mashoko ndipainenga alright vana ndikurodza mai vavo mainengi vari kutaura nemufoni yani yamutara
maone kwatsika bodira nyaya dzacho manga chena inoparira parire nema kana wafuka chiri mugomo mukuita sei mukudo ndo mukusangana nehowa zvino mukati menzimbe kutotora mari mufoni ndo makazosangana kuti baba wani chi vane girlfriend mukadzi waSabhuku ndiye uyo amaikumagunde hekumagunde jake samsutu hekumagunde kufamba uko akataka kumukadzi wewe iwawo ndasa kubata ndiyodana murume wangu adirika muchinyepera kutoka na masitari pipe kutoka na kwaminga muchite kwekwe inye kuti murume wangu anenge achikutoka bata chitwa sauti naro yalewe azvite apo pari kubvunzwa mashoko awa mukadzi yeye vamwene vakamaive murume wake varipo yani oroshi wori benefo wakachwemba kemerikacha vakandirana mashoko vamwene vakanyarara inyaya dzivaviri amukadzi waSabhuku achingopedza kuenda zvanga zviri munzeve dzimwe amaive murume naye muroora nyaya maminge muchitaura payambengeri nyaya iyi yangeri nyaya iyi mukadzi kuti achiramba achibva ngoti mama rega ndikudze ichokwadi Sabhuku vakandikombisa paya patikane kunotongwa ni mwana wenyu ndeje yakati asi ndakazosvika pakutoba bvuma saka nyaya iri kutaurika isi haisi banyepo zvikandisaka mwaba murume wako akauya uchamuudza here nyaya yekuti mune kurwisana kwamuri kuita nokuti kurwisana hakuna kupera pese pamuchasangana kana nyaya isati yapera munenge muchitorwisana uchazorwiswa murume wako aripo iwe usina kumuzivisa zvandanzwa nyaya inini murume wako akauya uri kushinga here kuudza murume wako kuti murume wangu ndakaita chikomba Sabhuku wandakadanana naye saka mukadzi waSabhuku akuzviziva ari kundinetsa zvikanzi kudini zvadaro baba pati zvikanzi alright ndichataura murume achibva auya pose pakambobuda murume wemukadzi achibatwa nechikomba murume angaenda kumvuru kunyaya dzemabhero efodya akabva adzokera zvakare murume adzoka mukadzi ana kutaura murume achibva sangana namai vako zvikanzi baba Isabel baba pati ko mai Isabel vakakuudzai here kuti pane nyaya iripo zvikanzi hapana chandikambodzwa zvikanzi sure zvikanzi hapana zvikanzi alright ndikuudze mwanangu pane nyaya yakadai zvikanzi mune chokwadi murume achibva aenda kumukadzi mukadzi achibva abvuma akati zvechokwadi ndo nyaya iripo zvikanzi nyaya iripo ndeyezvekuti inini zvekuputsirwa mushandini saka nyaya iripo namandiyota kuendesa kupi kwamambo date iri kwamambo risati rakwana rekuenda yaendeswa kwamambo Sabhuku maybe akasangana nemukadzi uyu Sabhuku ndobva abuditsa mari ndobva pa mukadzi uyu mukadzi achibhatiza anga iri mari yebhazi mukadzi achibhatiza achibva enda kumba kwavo zuva redarira kunosvika mambo zvikanzizo mukadzi uya murume achidzoka ari kuona mukadzi apasira futi ndokuenda kwamambo zvikanzi mambo mukadzi akarowa pasi zvikanzi aiwa nyaya ndeyako iwewe wakaripotera murume uyu mukadzi atori witness zvatakuita pane pakutiza kumukadzi akuina basa ndakukupa samoni tsamba yekuenda nayo yaunotevera nayo kumukadzi kumbe kuvabereki vake kunovati kwadzi namambo muri kudiwa musi wakati kudari chifi nyachuru mambo nyachuru vachibva enda ndobva anovigwa tsamba ikwe achinosvika chinogamuchidzwa tsamba kuvabereki vake zvikanzi nyaya ndiyopera murume sei simuka enda nemurume wako enda nemurume wako munopedza nyaya apa kumba kwevabereki vomudzimai ndokupi ndokumwe kusiri munzvimbo iyi vachibva vafamba vachibva vaenda kudare dare rasvika paya right pane pamunopemerwa mashoko akati ndobva vagara mukaenda pavhidhiyo muri yeZimbabwe muchaona Sabhuku vakagara apa mukadzi akagara apa nyika yauya kuzoteerera dare yakagara vachishevedzera mashoko ekuti kuti tizive kuti zvamuri kutaura mai ndezvechokwadi kuti murume uyu munomuziva tinoziva nei shoko rasheri chisemuka apo amai vanga vakatitora chipfeko changa chakatoiswa mbra vakangoti ivo vakagara ndokupinza roko mbra ndokubudidza roko mbra ndokubva vasumuka ndobva vangoti mastepi 2 vanga vatosvika pana Sabhuku anove boyfriend kana kuti mudiwa wavo anove matsausuga wavo wacho vanodanana naye wavo ndokubudisa chavakakabata ndokuchisumudza mudenga ndokuti mumusoro maSabhuku simudza mbadatirove pakatikati adiriyaiwaiwe ndakutira adiriya barikadiwa Sabhuku tendi orashobori beautiful wakachiwepa communication madzimai vadu papa ndokubvaisa pakamboita kasilent karunyararo kuti ndo zviri kuitika idzi Zimbabwe dai mamuchiona face yangu zvairiko zvinozvo ndo zvakaita face yaSabhuku ndobva nongonyarara
sabhuka nguita zvezvinoita makambona mombe kana dzichisprayiwa dzabva kupinda mujipa kana kuti muchispray nespray dzikanomira kunze inomboti painomira muri ichisunza so ndozvakatora sabhuka kangosunza musoro chipfeko ndivachati rap ndivachadonera kusati sabhuku wakapiwa mutongo wei sabhuku ikwazvinozi ndichitaura namambo zvikanzi sabhuku mambo vati bhosho takagadzwa tichinzi tisu vatungamiri yes tisu vana baba vevana hatirambe tinokanganisa asi tine pano patinosvika pakukanganisa Right. nezvatinoita kana uri baba vevana sabhuku mambo nyashuru vakati sabhuku tiri kuita mapepa ake nekuti zvine protocol tinofanira kuvasuspenda tombotsvaga werudzi rwavo ndiri kukumbira womboactari werudzi umambo sabhuku hauna kubva mumhuri yavo uri mumhuri wavo asi anga akagadzwa ndiye asikagoni kutungamirira mhuri nokuda kwokusazvibata saka iko zvinozvi tichabvisa sabhuku tomususpenda tombotaisa uwe weukama womboacta kusvikira vaona kuti ane kodzero kuti sabhuku anogona kufamba nevana zvakanaka ndeupi ya hapana zvakanzi abhadhare sabhuku pari zvinozvi takamirira kunzwa kuti vachati abhadhare chii kana kuti pane kukanganisa kutaura kwavaita kuti vandiudze kuti iko zvinozvi sabhuku anofanira kubhadhara chii pari zvinozvi sabhuku vakabvuma mhosva yavo aiwa ako ichoka chakacho wapfekedzwa kacho ijezi reumamboka ukaona wapiwa jezi wakutopinda ground look avandirichi so mamiriro akaita nyaya murume uyu wokutorerwa mudzimai nasabhuku ari kuti kudini mkazi wake ari kumufuna kana kuti ndopanamirira kunzwa mukoma KB kuti mukadzi ari kumudere ndoitira nawe mberi mukoma KB nemhuri yeZimbabwe todzipepeta kusvika pafull stop 27 minutes to 11 wanjira mukati mekufamba mukati mekufafedza nekudzodzera dziri kuitika matimba nawose nyika ino ndiro zvari chipo chimudenge makabata muri mukati mekufamba nacho paka ndambotaura kuti kwarusepe takaita road show but asati adzokera kuharare ndiri ikoko inzwai mhuri yeZimbabwe nyaya ndinayo pano bhaibheri shoko ramwari kana richinge rakutaurwa nekupariswa vanotaura kuti meso angu ari pese pese hakuna ari pasi pefu hapana ari pasi pemvura hapana akazvivharira mumumba kana mumuti chikonzero meso angu ari pese pese anosvika pese regai ndimboshanda nejesu neshoko rajesu nyaya yei panapa ndeyekuti kune mukadzi akaroorwa akaita vana vatatu vana vaviri nemurume wake aita vana vaviri vanga vari paurongo wokuti kana umwe mwana wetatu akauya ndizvo chikonzero kuti baba namai tiri mumba ndizvozvo ndokubva mukadzi abata pamuviri but mukadzi paakabata pamuviri anga asati ane chokwadi asi anga ajamba mwedzi mumwe chete wokuratidza kuti ndeimwe nzira inoratidza kuti ndinogona kunge nezvitakura kana kuti ndabata pamuviri zvadaro mhuri yeZimbabwe inzwai mukadzi asati audza murume kuti ndajamba ndogona kunge achitirega ndizogadzirira kana ndakunzwisisa ndozoudza baba murume kuti pane zvabuda ndokubva aita gombo mumva kana mazoona kuchitonhora gombo rikabuda mubhurangeti ndonzwa nechando kuti ndinenge ndisina kufuka amai vakazvinzwa vega kuti zvandaita izvi hongu ndaita ndichinakirwa hongu ndaita ndiri mukati mekufara asi mhosva kune murume wangu vakatanga kuzvitsongesa mupfungwa dzavo vachinopinda mu2 months ndopakanyatsoona zvichokwadi kuti ndane pamuviri nekuti handina kuita sei kuenda zvakare panguva yevanhukadzi ndokubva vamwa zvinoita kuti zviri mudumbu zvibve apo havasati vaudza baba abhoyi kuti ndakaenda zvitakuro ndizvipandiri ndobva vatobvisa asi vakabvisa pamuviri vachifunga kuti ndepechikomba ya saka nyaya yanga vachizvatongesa ndeyekuti vaiti ko zvandazoita gombo kunze ini ndisati ndanzwisisa hai pamwe blazi uyoyo ndianogona asi ndingaita here mwana mumba wechikomba rega ndibvise ndingosara nemurume wangu kuti akafara hangu asi zvokuzoita mwana mumba kwete ndobva vabvisa kudaro hapana kuita 2 months murume wayo achibva arwara achibva afa baba vepamba baba vemwana vafa vachiziva kuti ndakasiya vana vaviri pakurarama wetatu havamuzivi chikonzero paakauya nekudzokera zvese hapana chavari kuziva zvakaitwa kavhindivhindi zvadaro mhuri yeZimbabwe afa murume izvezvi murume hasati aitwa nyaradzo mukadzi akurota murume wake achiuya achirara achiita bonde naye wopepuka ende izvezvi manje anototi akarota zvichidaroka anotozoenda kubathroom nenyaya yekuti akuona kuti hakusi kurota zviri kutoitika nekuti akutoenda kunogeza pane zviri kuitika so murume akatozouya
akagara ari pambedha ari mumba zvikanzi inzwa mai mwana iwewe nanhengi makauraya mwana wangu uchifunga kuti nhumbu ndiye chikomba saka iko zvinozvi inini ndiri kuda kuita mwana newe mwana wandiuda kuita newe mwana achatofamba panyika kuonekwa nevanhu iwe ndiwe uchaziva kuti mwana abva kupi nokuti ini ndiri kukuudza kuti ndoda kuita mwana newe mwana wangu wamakauraya ndiye mwana wandoda kudzora asi zvandakukuudza iko zvinozvo ndiri kukupa mazuva ekuti iwewe nechikomba chako enda kuhama dzangu unovaudza kuti takauraya mwana wenyu. Saka mudzimai uyu pamuviri panga anapo paakabvisa panga pari baba mushaya ende hapana ngachiziva ende ndikuda kuti uyo afa akudzoka achitopataura parufu ende mukadzi ari kutoshamisika kuti ha ichokwadi ndizvakaitika ende handisi kuzviudzwa nemunhu mupenyu ndiri kuzviudzwa nemunhu akafa saka pari kunetsa manje ndechekuti kwanzi tiendeni nechikomba chikomba ichi munhu anogara imomo munzvimbo umu atoriwo nemhuri yake anotoenda kune kereke inozikanwa nezita beyond deep down beyond deep down beyond deep down oh beyond deep down beyond deep down beyond deep down yamani wo varoi havana piro mumba iwe ya chakaipa so ndiani aunza nyaya kuti muti iyauya naamai shevesheva amai muridzi zvinhu zviri kuitika kuperekedzwa navatete hanzvadzi yababa vake kuti mwana hasi kurara izvezvi takamira pano kuna kutokuudzai kuti vasvika avo vakutouyawo iwe wakamira navo mashura kuti hausi kuvaona unodzana pasi kusha kuti wotsika papi saka aenda here kunoudza hama dzemufi hama dzemushakabvu kuti ndo zvandakaita ndopavari kuti hatisati taenda hatizivi kuti inogamuchirwa sei uye zvenyaya iyi mukoma kb hambeni kuti inokwana futi here kumapurisa ya regai vateereri vambodigesta regai kavambogara pasi apo papatizve papapati ari kutaura zita raamai zvakare vakanomupa mushonga kuti wakanopiwa mushonga ndakazoenda kwamai nhengi kwandakanopiwa mushonga endeni munhu akavapa mushonga ka ari kubuditswa zvakare nemufi ya manyai paNational FM WhatsApp channel pane nyaya yataurwa kana baba Isabel yasabhuku wakubvadzikwa goba enda unoona pachannel unozvionera wega mudzimai achisimuka achisvika kuna sabhuku kuti hiya pari zvino regai timbopinda muchitoro nevasawira vedu veLifestyle Motors baba Isabel tsudzura ichinzwe ichokwadi muri yeZimbabwe tiri mukati mekufafadza nekutsudzura dziri kuitika matima nawese enyika ino muri yeZimbabwe nyaya ndinayo panapa muri yeZimbabwe inyaya yekuti ndiri kuzama kutaura kuti vanhu kana vachirarama kazhinji vanoda upenyu hwakanaka ndokusaka kukaiswa vamwe nevamwe vanoona nezveuthi vanoona nezvekunorapwa kwevanhu vanoona nekutongwa kwemadzitare vanoona nekubata vanenge vachipara mhosva dzevanhu handirika saka vamwe nevamwe vanenge vachigara vanenge vachirasira kuti kwatiri isusu azvinogona kutibatsira pane zvatiri kuita ndiani nyaya ndoda kutaura panapa muri yeZimbabwe inyaya iri kuitika mukati menzvimbo yandinoti iyo Tafara munzvimbo yeNew Tafara muri yeZimbabwe mune sewage iri kurwadza sewage iripo ndingati kutangire kuvanti kuma-50 kusvika kuma-60 kunosvika zvakare panonzi pahurudza handirika mukasvika nerodhi iriko kozvida chibani chiriko nzvimbo iyoyo yose haifambike angori masewage mamwe ari topinda mudzimba vanotaura mashoko ndichitaura navo kuti vazama kutaura vataurazve kune vamwe vatomupindura mashoko ekuti kana muchiona zvisingaite pano pasingaite ibvai so vari kuti vakatarisa kuti vanhu vakavaka vanhu vane nguva varipo kana kune vanhu vanoshanda ikoko vachizotibatsira pachinhu ichi topaza here kunotsvaga mamwe masenzi ekunogara nenyaya yekuti nzvimbo iyi yakanganisika nekuda kwemasweji asi vari kuona bachandira department rekuti masweji anofanira kubvarwa kana kusaonekwa munzvimbo iyi nokuti sweji iripo inotonesa mukaiona motofungidzira kuti pamwe rutori rwizi rwesweji asi zvinhu zvinogona kugadziriswa zvakasingambooneke nguva yese kubva kumashure asi zvakuwanika saka vari kuti tingaite sei kuti tibatsirwe tirarama mune zvakanaka urwere unobva munzvimbo yakafanana nezvimbuzi urwere husingaite mweya wakawandisa
atikwanise kudya akukwanise kufamba usina bhutsu akukwanise kunonga chinjadula pasi nekuti nzvimbo inenge kati kukanganisika yese dzinenge dziri tsvina chete. Muri kuti vagari veku New Tafara yes vakaenda ku council icho kwadi vakanoripota kuti kune sewage yanetsa vakanzi nevashandi ve council icho kwadi kana manetswa ne sewage madi kubva ikoko. Pane mumwe mushandi akakwanisa kutopinzura mashoko ekuti madi mabva zvenyekana pachinetsa munogarirei pasingaite vaende kupi vangakwanisa here kuti pazita remushandi wekanzuru akataura mashoko iwayo. Ndikati tifambire mukoma KB ndofunga muri kutinzwa izvezvi vagari venzvimbo iyi vari kunetseka ka tibatisewo zita nokuti munhu mushandi kanzuru akataura mashoko aya. And sewage iyi yava nenguva yakareba sei ichinetsa? Yanetsa yane nguva kana mukatotasa mutiroti yatori nzvimbo kuita goba right. And vakanoripota kangani ku council kwanzi angu emagariro and havachadavirwi zvangu kuzikanwa ndezvazviri kana vasina zita remushandi wecouncil akataura mashoko iwayo. Izvozvi vagari veku Tafara maofisi ekanzuru akavhura ngavaende kumaofisi ekanzuru vasvike varipote kuti pane sewage yanetsa ku Tafara handitika vobva vatora zita remunhu vanenge varipota handitika kuti ndiye watasipa chichemo chedu vobva vatitumira kunoku tione kuti pakupera kwezuva ranhasi sewage iyoyo inenge isina kugadzirwa here kana isina kugadzirwa isusuwo takubata kukanzuru utukabirwa pamusoro kuti Ningi Kanyemba Bonzo na Bonzo Ngora vanga vari muofisi musi wechina 22 May 2025 vakapiwa chichemo vakachigarira kwesewage vakachigarira. Handiti babesa peo zvapera totanga panyowani zvitanga zvitsva vaende kunoripota izvozvi kana vakatadza kugadzira nhasi tosimudzira nyaya. Vanoripiwa zita apo kuti wamapandini vanoripiwa nokuti council inofanira kakupa service delivery kuvagari veHarare icho kwadi nokuti vanhu vari kubhadhara marensi saka ngavaende vanoripota vonzwa kuti ndiani vanenge vasiyira nhunha dzavo voti pazita racho uye kuti vanenge vaudzwa kuti vanofanira kugadzisa dambudziko iri mushure menguva yakaita sei. Kapati ndine shoko randakatumwa naro kubva muCBD mukati medhorobha ndakapinda munonzi mukwamemo. Yes papa muna kwame nkuruma muna kwame imomo tuma nani ini ndauda vanhu vakatsukira vanhu vanogeza zvemhando yepamusoro kazhinji kutekesa rigari madzimai ka ndikati munomaita masaladi zvikanzi bhozho rapasi ama 2000 isusu tinobata chimuti shoko ratiri kukutuma naro kana waenda pamhepo mapana uvaudza kuti kodzi mukwame munotekesa zvakanaka zvinonaka zvinosimudza nyika ka toda kuti muite nguva yamuchitora mamiridzi bheta kana kuti mukata nyaya dzako mumborova babashiro bachesa museve chaichao isusu aruti basa radashoraka toda kurova muchiseve tiri muno mukati chidonedza staff dzatiri kutekesa don't worry papa ari kubwera baba ndakasvika pamwe patable number 38 number 34 38 39 40 baba vachijamba mudika kuda iso ndikati aiwazve achatataka pakwara zvikadzi aiwa matotidonokera kaudze kanyemba apo kwaidzi udza mudhara kanyemba ndichibva ndasvika zvakare pamwe patable number 28 pana Fatima Imani pamwe chete naJocelyn Magada kwanzi isusu takabata unoudzwa kuti wasakana nesu chine bati kwame kwese kwama muchitaura kwese kweka muri kungotaura zvenyu bati muna kwamemo ndo mune yese saka tiri kukumbirawo macheso wedu ndimi muchaziva yamucharwa bhatariani ari macheso babesa pyo rega timbotora ari parunhare panapa. Hello paNational FM radio. Yes Kanyemba Bonzo twera seiko. Yes Aleke Gweja aripo kule Magadiko mzukuru wa sekuru tinotenda nyaya dzenyu dzikupisa aminoti shiri dzakabvuta rekenere ameno kuti chiri kuitika papa ndikakubata nyaya iyoyo mudzimai uyoyo wechikomba uyoyo ndokuchiwesi handiti aiwa Rusape Tandi mukadzi wechikomba pane chikomba cha uyu zvese zvikomba
zvese zvikomba ehe iyo nyaya iri tsiki zvikutotonge hama dzavo dzakatomutsa mufi kuti taura iweyo ekwatandi itotaura iweyo kuti nyaya ibude pachena saka pamukadzi anenge ari kubvuma mhosva yacho kati ko hama dzanga dzaziva seiko kuti muroora akabvisa pamuviri ndozvandikutaura kuti ipapabva pakutotonge ani murume wacho akafa kachikomba andi mufi muhere nayo iwe Gweja yes andi mufi muhere unenge uchiona zvese zvakaitika ndozvandikutaura kuti meya kuti bhati mumwe wacho unogona kumutswa mai aiyo ichocho takatoipapa mukadzi anofanira kutoreurira kana kukutobhadhara tobhadhara alright ndobata chokuchiwese icho sabhuku okupumwa nebhurugo wakomana izvino sabhuku mudati mutoro wakambuka kuti sabhuku nyaya yekutoro wakadzewa ndisiyanei nayo yes aiwa zvazvina kunaka mukadzi wemunhu magesi ndakazvitaura haana kuteerere chopamutoko chiya kudira mvura nekumwa 40 liters ndakateerera chokutoko ngade akati tisamboni ngatichiyambana ingosweresa vaviri kani vaviri vatatu Gweja nthawe zadiyana ya ndinongocheresa metirigidza nevanangu wese adzoke pano mwazosenda messages ganze tinokutendai neWhatsApp channel yenyu taona flag ichisumuka pachannel chipfeko gara wajoina ano pane mari iri kuwinwa mafood hamba time t-shirt makepi kuona zvausati waona ndio pazviri kutagira ndakakupedzerai pakambuka takatamba kaka amasokurusa vanhu nhema ndakakupedzerai pakambuka takatamba kaka jaivi ndakakuruwa muzuru munonyepa imi tikandere video izvo tikande video Natasha tikande video kaikandwe tikande nanhasi uri kusvika kamuzukuru aiwa handisi kutya ndakurowa aiwa pane zvinhu zvakawanda zvinenge zviripo saka tinenge tichipa mukana kusanganisira pane supporter yeManchester United yekunigeria ndofunga akakanganisa aramba kuitwa interview akapfeka jezi reUnited zvikanzi handikodzeri kuita interview ndakapfeka jezi tikaikanda manje endi video yacho ndichipedzera bozhongora tiri kuda mirai Zimbabwe chareketa kujaja chete kujaja vanogonezva ende vatozari security vapo security huko kukubatai munobatika sei icho kwati mutsikure muzauti kwati wamukaseko manyari kwesekitari begete lido maikupa maishalone mbuya vakimbali loveless makimbali sekuru vapita kanye tawanda mai mumupanyama pamuchedo chedate mai gindironi warichedera mai nenyasha chimutu wakabata kwanza ndichisendri kwenda wamukaseko Peter Zulu chimutu wakabata chenge basa ramadambos idhi muzimba gumete vakachibata muchimuti aiwa ndiri kuti muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata panhamba yangu isina chipomerwa namba yandiri kutaura pana pamuri yeZimbabwe inhamba isinganyadzise inhamba inoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 muri yeZimbabwe regai ndikuzivise kunyangwe tamboita masegment kunyangwe tambotsudzura ukasara mangwana kwakaipa baba Isabel ndiri kukumbira kuti make sure 9 o'clock muri pano nokuda kwekuti tine musangano weSADC muri kuitwa uchaitwa officially open nomutungamiri wenyika Dr. Emerson Damudzi Mnangagwa mangwana saka mukagara maita sei vatsudzura pakati panozopinda kamutungamiri wenyika vateereri vanenge vakagara tozodzoka futi tozotsudzura saka mangwana 9 o'clock muri pano apati 7 ndendagara mstudio musadaro ndindamirira kuremerwa pane zvaka ndiri kutsva ndoda anondifena po rikiti